Kasukuwere. Ongofunga nje kujaidza. Fuck off. Nadzoka. Muri Zimbabwe uyai pano. Ukoona ndosvika pana nyaya dzako izvo zati zvinenge zvatotanga. Zvinenge zvatotangidza. Munhu wese ari kuita life yemaZimbabwean iome up to nhasi. Mudzoranzi na client. Hatisi kuseka, hatisi kuita mafunnies panapa, and hatina munhu wese kana kune vanhu vakambouraya vanhu vakaita sei vakatadzira maZimbabweans hakuna achanzwirwa tsitsi nekuti wazonzwa life yako. In fact unongosina basa kwatiri semaZimbabweans, and toda kurimindana, toda kuonesana nyaya idzodzo nguva ichiripo pachitori nenguva yacho. ZANU-PF chaitotivenge kusvika pari nhasi is because of these people futi vakaita sana Kasukuwere. Nhasi hamene zvava ringokonzeresa. Kana zvongatosvika panapo izoti unosumudza ZANU-PF nenzeve kunge zvandoita kudai so uchirovera pasi kuiti bha. Saka kana uchigona kudedzera kuti pasi neZANU-PF yacho yese, tanga nekulaika this video right now kuitira kuti ZANU-PF iboyikane. Ndadzoka manje. Kasukuwere nyaya dzake dziri kungotenderera mastreets. Uri kunzwa kuti Kasukuwere nyaya yakadai sei. I don't know kuti this guy adakwedza kuti sei anenge kushandisa matactics ake kudhara. So pakabuda nyaya dziri kunetsana panapa, but today I just choose kuti ndishandise masources advocate fadzai mahere kuitira kuti tingovote tingofambira panyaya dzacho. You know these guys they can do anything, but nhasi tikati kote nekuna fadzai mahere tochinyatsobvondorana tichibva neikokoko. Chekutanga panapa akabuda akati defense forces here are the fruits of your 2017 operation restore legacy. Right, zvikanda mahere, let me fix that for you. ZANU-PF here are the fruits of the mess you have created since taking power in 1980. Mese makangofanana Kasukuwere nana Munangagwa. In fact, patakatobvisa Munangagwa, patakatobvisa anza Mugabe pepe, tichiti criminals around him, zvigananda around him. If these guys, they were big zviganandas, big mazijongwe zvigananda, kuti tugananda toere tomunonzwa tana tuvayo, tutori tudiki. Ende munotarisa izi Zimbabwe dzavaigara vakomana vava vanonzi vema G40 vava pasi navo. Iwe atisatakanganwa ngofunga chakujaidza. Fuck off. Atina kana tsitsi dzatinombokunzwira. Atife takakanganwa 2008. Vanhu vangani vamakatadzira, but tiri kusvika pese ipapo timboona imwe yacho. Right, let's talk about lives. What if anything do you know about a military group called Paraquat? On or about 5 May 2008, did you sponsor a military gang in Mashonaland Central that tortured and killed opposition activists including Tapiwa Meda, Alex Shirisei, Joseph Madzura Mende, David Tachiwa Mapuranga, Patson Madzura Mende, and Joseph Jemedze? I mean, did you have military gang that went on another rampage 8 days later, which killed MDCT supporters Fisher Chiteshe Bright Mafuriro and Cyril Kamufuto? On the 19th of May 2008, did the gang strike, killing activist Fanuel Mubaira? Is it true that these military gangs wore campaign t-shirts and were assisted by uniformed soldiers to commit atrocities? 5. Is it true that these military gangs wore your campaign t-shirt and were assisted by uniformed soldiers to commit atrocities? From 2000 to 2008, beat up opposition activists using an iron bar while hunting them down using military gangs. Kasukuwere, wakomana pakashata. Kasukuwere led and sponsored the terror gangs that operated mainly in the Mashonaland Central Province. Vanga vatori chigananda chihombe vachidhaya vanhu vachiita zvese vachiputitsa. Tikutaura kuti vanhu vese vamunzwa kuti vakauraiwa madheza RG ndo chachiri chigananda chacho chiri kutaurwa according to Fadzai Mahere. Ndozvikuti munhu akadaro obva wanzi mudawanikina. I still remember I saw someone trying to kuda kunyararidza vanhu, so kuda kutry kunyararidza macitizens kuti aiwa tinosvika kupi tine mweya kuti kana pana akamboita dombo asina kumbokanda dombo ngaakande dombo kuti zvoni kanzi kana zvoti usina kumbotadza kanda dombo kune ningirikini. Atikoterwe Bible panyaya dzepolitics hama dzangu, especially panyaya dzakaita sedzidzisi zvekuda kuita forgiveness iya yekuti munhu waimoti bhaizisane mascriptures acho ngaambotanga amboshanda kune munhu ari Eve iwayo. Tobva takamativerengera kuti munhu ari Eve anouraya vanhu anofanira kuitwa sei. Tatiwe tinoona kushandidzana tikasvika kubuda because we are sick and tired.
we are sick and tired nezvinhu zvakadaro izvozvo zvokuti toswera isusu tichiningirikina tichiudzwa zvinhu zvisinangana nedhiri. Enzaiwa munhu angarate demo muregerera kuregererana munoregerera muchigara kusaidi kupi hapana munhu wese akauraya munhu ngaatoitwa iwe tiradombo utadze munhu akanzi akaningirina vanhu munomuita sei pozvinongati mazichongo acho isusu pakabviswa namugabe those guys iye naJonathan Munani anzi vari kutiza nyaya dzepolitics nji we know man vakatiza nyaya yegananda vakatonoti Emerson wacho anogona kutotiparaza handisi kuti Emerson akanaka Emerson atori mumwowo futi but tiri kuti pamadesi patakabvisa 2017 vanhu vakatoona option yekuti Emerson is better than these guys saka toswera tichiudzwa kuti munhu iyeye auda kutanga kuti izvezvi kuti nyanyanyanyanyanye we don't support that man mimi chiko mimi itai people mune muchida kuti itire takapamboningirina and tikuti these guys they must apologize to the public, not only apologizing but they must compensate those families kuti tinyatsoziva toda munhu anobvuma kuti aiwa apa ndichizvo chokwadi apa aiwa apa tandigirikina apa apa tinenge tatoningirikinawo apa Zimbabwe death track owned by Kasukuwere reports Tyson, as he popularly known, has worked as Robert Mugabe's bodyguard. Kasukuwere was one of the first government officials to visit the Prime Minister in hospital and at the Avenues Clinic in Harare. The amazing coincidence of his truck's involvement was revealed in Harare by a private investigator probing the tragic accident that took a life of the Prime Minister's wife Susan. Saka pari kutonzwa ni this according to Fadza Mahera bangokota zvekare kwayabudikira nayo nyaya yacho. Is it true that you own the truck that killed Susan Changrai's wife? Susan Changrai, the wife of former Prime Minister Morgan Changirai, in a car accident. We need new leaders. That's my area. Saka kuti takarasikirwa nama inozoti that lady ndiye tatakatoona kuti ndo first lady wedu watatato wana utatapiwo patobva ngonza angopfudzwa ine ngirikini yakadaro nasi mowa motiti hanzi vanhu vakaita sana ngirikini ngavaregererwe. What kind of politics is that? Atiterere zvinhu zvisina nebasa rese takatodhinwa kudhara ungofunga kuti chakujaidza fuck off atiterere saka maZimbabwe nzongoningina unofunga kuti uchaningira kana kuti pane one munhu achanza anozotada kupuwa mari kuti auye achida unotry unokumira newe hazvisi kuzoitika. This is not going to happen. Kuti tiri mapenyu unonyeba tinoshinga zvisingaiti kuti jerere zvake iwe amuzive musodzi yakaitwa amuzive vana vakakura vari nherera life yevamwe vana izveso yakatoenda musango because vana baba vanga vasisipo kuti vachibhadharira vana vavo maschool fees. Nhasi motitaurira imimi kuti zvoni aiwa munhu musangoningine munofanira kuregererana musaite politics dzekuti this is not politics. Kuita zvokuuraya vanhu izvi I've got nothing to do with politics. Chibuli isisu we alright getting what I saw. Zviri nane kuti tiregerere vanhu vakaita sana Ngonzora pane political moves avaita ikupenga ya. Zviri nane kuti tiregerere vanhu vakaita sana zani team achana komicha nani pane moves ese avaita ya. That's politics. Tingatoti maybe ndo vatingatoregerera cause pavakaita moves ava hazvina kuchekuita nekunzi ningafa. Kwete kuti moti titoregerera munhu ninge titori jombozva. You know I was shocked vanhu maZimbabwe kutingita noise aiwa ngadzoke zviri nani auye anochajana Emerson imimi mukwaneyo futi imi muchangomhanyira urangoti zvese makutoda kutomhanya kuti mani moyo kuregerera unoregerera uchiregerera chi do you know that those guys havana moyo kuregerera kana munhu wani apapo vakaregerera iwo mutadzira wakadai so like izveso do you think kuti tikasangana naye inini face to face anotati panami yati ningine tingonzwisana you think so kana kuti kwakutorona mambama inini angunya kuti ndechitodawo futa ini handirove asi handiroveke ndonyaya iripo anyway kune vari muSouth Africa kada register company vavhurwa FNB business account bata owen education research zvokuti hauna work permit kana study permit dzanyaya dzekudhara zvamanje owen ari kupedza basa anokuvhurira FNB business account uri kuona ikoko chinongodiwa chetewo kungobata nhamba dzake as long as une valid passport zvekushayikwa mapemit zviya zvatikutozviziva kuti hauna chienda unoregisterwa company yako usaswera uchivhairirwa nevanhu mabhenga muno muchikumbira mari uchatizwa nemari nevanhu nenyaya yekuda kuningina. Saka gara wabata owen angokuitira yako zviri easy papapo. I think zvinokwanisa kutongokubatsirai pane ningiri papapo. Ndatopedza nemi so muri yeZimbabwe batai owen.